Kubva kuna namazvikokota nevakakubikirai mutambo Temptation Part 1, Temptation Part 2, Dangerous Game, Chamboko chemupfuwira Part 1, Chamboko chemupfuwira Part 2, Disaster paJoni, Mashura pagweru Part 1, Mashura pagweru Part 2. My bandit, as my funnies, man. My bandit. Vanhu vari 2 vari missing izvozvo. Takurirwa here nevanhu 6 matags 6 tags 6 kukukurirai imimi. The reason why ndakakuti mabanditi inyaya yekuti mese you are from jail azvisweri ndaudza kuti wamasina kamanya chibuda panze handi waimanzwa kuti unosangana nemuporesa wako temzenzi appointment dzakwana vanhu vese vanorovana munomu ini ndinotanga kungosunga ngokubata kudai kwaindorokwa. Matsotsi aya ari kunzi anga akatakura ma-illegal drugs anosanganisira cocaine, mbanje kana kuti marijuana. Vanga vane zvikare zvombo zvinova zvisingatenderwi. Okay, pane munhu atitengesa kenga ationa tichienda mukadzi wako saka ndiwo rutora mukadziuka ndagara naziva Ndachikotamba hangu nemama akadzokerei haya Zvisiri pamutemo ndinoenda ndonoudza mapurisa ende munofira mujere. vasati pavari tokuendesa unoponda ukabatwa nezvinhu izvozvo inyaya yako isati matiriziva. yafamba neputi iwe waundikujairira yozvo izvezvi manje tausati wambona inonzi hondo takutanga inonzi hondo pano. My bandit, as my funnies, man. My bandit. Pamusoro wemidzimu yenyika ino. Unofira apa? Unozvinzwa? Ndazviwa muziki. Woteerera kufamba kwese kwatichaita newe. Iye zvino haabofu. Ndipo pane simba rekwedu hombe nekwakaoterekwa. Ndinyoka ichini ukasha aiwa tida kunoti hatichimiri here tinakuona mira ukasha wacho wakawandisa kandi una security gosha togopedza nguva pano tinoita ande sumukati sumukandi Andi. Ai. Baba kana mchinge matsikira ndinonzwa kufara. Nekuti changamira mukaona munhukadzi akutaura kudaro panonge pane zvaanongaona. Handiti? Culture Arrows Film Production proudly presents
A film written and directed by Masvice Masiliza, aka Mr. Yaso Yaso. Edited by Victor Mondoro Chimeza, aka Legono. Produced by Victor Studios Exclusive. Nongonya, uyaone film kunakidza mu Zimbabwe. Asitanga ndine zvinandisida kuti. Hey, iwe. Suka. Mawauya muno mumuzinda wangu. Ini ndiri kuti ndiudze chikonzero nemhaka yei uri kundiramba. Ndakuudze kuti ndakarodzwa kare, ndine murume. Ndikati ine hachina basa. Ndiko kwatinodzidzira kutoka. Pamusoro viewers. Tiri muno paMurambinda Roadpoint. Pano patakamira panonzi paGulf Complex. Uri kutaura nava pano ndova Mr. Gulf wacho. Tingati Gulf Complex is 13 in 1. Saka vabereki vanoda maservices ose akasiyana siyana. Ingava medical, ingava electrical supplies, tubing, zvingave zvekudya mabutcheries, zvingave zvekudya takeaway or butcheries. Zvese zviripo pano uye zvekare tine mashops ekurendesa aripo zvekare. Vanoda maservices edu torai nhamba dzedu dziri kubuda pascreen. Takakumirirai pano paGulf Complex Murambinda. Enjoy watching Disaster paMurambinda. Ndatenda. Right, well, this is a combo banana for you. Crazy murume. Yeah, you can do it. Yes, because you can tell the kind of thing. I want to learn about what I'm ready. Good way. Barakwangu ndeta zvokuti kona mai we. Ndokira vare mugomo ndichitsvaga mwana wangu. Zvitori nani kutogara ndichitotita zvandiri kuita reti munomuka munoziva kuti medha ine makore akawanda, ine makalenda kutangira pa15 zvichienda. Haisi nyaya yehouse breaking guys kana yekuba matoki kana mwanana.
Okay, if you want it like that, check it. Yeah. What's up, my nigga? Anyway, Joe. What's up, my nigga? Joe, man. Zambu kana asina kurara kumba uku zvinoreva kuti Zambu aripi. Manje gore rino wakairasa tichapedzerana. Vakomana, murume uyu waitawo dambudziko ndokuno kumusha ndokwamunoberekwa kwamunofanirwa kukudza. Waitawo dambudziko vari kudiwa mari yebhasi mubatsireiwo. Who gave you the right to touch me, you nigga? Africa ane nguva. Hauna kutadza mwanangu, rega nditaure nevana vangu. Mwanangu Joe. Big Joe, wait. Batsirai baba, vanodiwa mari yebhasi mwanangu. I don't have the money, right? I don't have the money. Come on, how can you just go? You know you guys are crazy. You just go. Big Joe, wait. Wait. Explain. This man is a thief. Wait. That's what I'm saying. No. Joe, this man is a thief. You can't just go to any place and ask for money. This guy is a thief, man. He's a thief. Cool down. He's a thief, man. Come on. Saka chirandani chavo chavakuita muno kumusha ndochandisingadi chirandani ichocho. Big Joe, this is Africa. Inzwa nyaya iri pomwana. Baba, zvindizoti munhu impagwa, man. Isimbagwa kumusha mwanangu ndozvatinoita. Tinobatsira vabereki. Iye inene hatina kumbosiyana. Big Joe, hey. Come on, man. Mwana muzovandinyadzira watondinyadziza zvawatoita izvi ndatonyara nezvawaita. Hamubatsiri vanhu sei kwenyu vana izvi. Ndozvamunoita kurandani kwenyu izvo.